chirikuno. Huh? Chirikuno kamo. Hi, Mommy. Maitu. Hi, Mommy. Urikuite? Ungapute fodya shuwa muno mukadzi mumba. Why not? Mumba. Why not, Mom? Why not? Unashuwa kuputira fodya mbai wewe. Asikupi. Wakatanga rini? Ima Maitu. Zvatanga rini zvamuri kuita izvi? Zvatanga rini iko? Mama, it's for time. Kenyechi. I love smoking. Actually, I've been doing this for years. But I started having a... Murume wangu anoziva kuti unoputa fodya here. Asizive kana ndichiwanda chiputa ndakawanda chiputa ndakawanda. Nemuntu kutotsa kuisiya, but I'm struggling ndikutotadza. Ndikaishandita kudedera kudai ndasiya futi. Now I'm tired. I decided to come out of the closet. Uchiputira mumba, are you sure? Do you know kuti wewe you're killing your lungs? Unoziva here kuti urikwadza malungs. Mama, musadi kundipengera takangofanana panapa. Imi muri Muroora ndiri Muroora. Samfa ndobva maita kunge zvinonzi hamene zviro zvandaita. I'm sorry, Mami, but fodya ndinotoputa. Kurumidza kuna fodya dzakwe. Handidi fodya. No, you don't tell me that. You don't tell me that. Takangofanana. Get out, man. Muroora ndiri Muroora. Get out. Don't smoke. Nonsense. Nonsense. Rubbish. I don't need this. Hauna huni wewe iko. Noti sembora uchiputira fodya mumba. Haunyarere wewe. Rogara nchinetsana newande kuchecha ande kuchechi. Nyamisirwa rusara uchibhema pana.